Batai chimbo hiyo. Batai chimbo hiyo. Nabata kairo. Ero. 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 Hedimo. Ero. Nekuda kwei asingarorwe. Ndinogara naye pasi pedzi. Unogara naye pasi pechi? Pedziva. Zvinopera pano. Anogara pasi pedziva. Pano pasekuru chimkweva hapana chinoramba pano. Inzara yake vakadai kunorombozwa wakanoromba. Vakanopa muzukuru shavira wakanomupa asi pakunomupa shavira vana unokwanisa kunozorongedza zvakanaka kuti anga achigarawo chinhu chinonzi imba, anga achibata chinhu chinonzi mwana pamusoro pekurarama kwake. Yes, muri yeZimbabwe tichisangana zvakare paHot Zim Trends apo patinokupai nyaya dzinenge dzichipisa all around Zimbabwe naika. Nhasi uno tadzokera zvakare kuGoromonzi kwasekuru Chimukwebu ava vaita mbiri yekubatsira vazukuru muri yese yeZimbabwe kubva kumativi mana ese enyika. Saka nhasi mumatare pane mukadzi nemurume vauya kuti vazinge vachibatsirwa. Mukuona kwatiri kuita mukadzi ane SHAI remanjuzu, saka zvimwe zvaari kuita zvinototyisa zvokuti anogona kumuka pakati peusiku akadzipa murume wake. Saka murume ari kutozoshandisa zvimwe zvakaita hanzi rice here kuti ange achidzokera pamunhu wake chaiwo chaiwo. Zvinhu zvinorwadza muri yeZimbabwe kuti unenge wakaroorwa asi marriage kana yaakuramba nenzira dzakadai zvinhu zvinorwadza. Saka ngatipindei matare tinzozvizere. Changamire mudzimu dzoka, oiye mudzimu dzoka, kazigai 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 changamire mudzimu dzoka, oiye mudzimu dzoka. Kaziga changamire mudzimu dzoka, oiye mudzimu dzoka. Kaziga changamire mudzimu dzoka, oiye mudzimu dzoka. Kaziga changamire mudzimu dzoka, ye mudzimu dzoka. Kaziga changamire mudzimu dzoka, mudzimu dzoka. Kaziga changamire. Kaziva vazukuru. Kaziva sekuru. Aiwa ndinotenda kuri sei kunobviwa uko. Matambudziko nemadzudzu. Ndaona kuti madzudzu ega pamusoro pekurarama chizukuru. Ndosaka tauya kwamuri asekuru. Aiwa ndinotenda vazukuru. Ndakuchingamidzai ndiri kuko. Ndakuringai ndakakuonai. Aiwa tinotenda. Aiwa wapwere wanetseka nenyumba yawo. Tinotenda vazukuru. Aiwa zvisinei ndataiwa kwasekuru Chimukwebu. Aiwa ndo kwazvinoperera vazukuru. Tinotenda sekuru takakuona bachaneu. Chizukuru nguva yose ndichinoringisa dare rako. Ndaona uchinofamba nemudzimai wako. Tiroro asi mudzimai ndaona akaita kudeketerwa sina kunaka pakati peropa nenyama zvake. Tiroro sekuru. Ndaona paita tete. Zinonzi zitete remukati memusha. Ndaona rakaparara, sikuparara kwarakaita uko. Ndaona rine nhorondo dzarakaisa pampwere wako. Mudzimai wako? Ya mudzimai wangu asekuru. Ndinotenda. Asi zvandaona manje pamudzimai uyu. Ndaona achiita semunhu anga achinosvikirwa, achinobatwa nemweya womvura chatinoti njuzu. Achibuda, achienda, achidzoka. Zvingatiudze kuti nhasi uno kuti azodza agara mumba. Ndaona zvarima, ndaona zvatambudza, ndaona achibuda achienda mukati menzvimbo yemafaro mubhawa chaimo. Ndaona shawiroro chero akarara kudaiso. Anogona kukubata kunga achakudzipa kuti azobate chinhu chinonzi mwana. Ndaona charema, ndaona chatambudza. Ndo zvamafambira pano. Handizvo zvamafambira pano vazukuru. Ndiroro charo asekuru, nekuti kana chinge ndakarara vanotombomuka votombondidzipa asekuru. Ndo zvaita kuti ndisvike pano asekuru. Aiwa ndinotenda chizukuru. Adzimai vangu vanondituka, vanotombopfeka mamini chaiwo kutobuda kuenda, but ndiri kuda mudzimai wangu. Ndo zvaita kuti ndisvike pano asekuru. Aiwa ndariona muzukuru. Aiwa ndinoti zvese ndakuti matambudziko ese asari pano. Uri kurinzwa? Ugare nemukadzi wako zvakanaka pakati pemusha wako. Uri kurinzwa here mudzimai? Uri kudawo remwana? Ndaona remwana ratambudza. Ndaona uchingobarira pasi. Chokwadi sekuru. Zvandisiririsa.
zvisinei mira ntangenda kupfungaidzira mutombo wangu ndakukufungaidzira mutombo wangu ndakuti shawiroro ndakuti rizoro redu bude pachena ndakuti shawiroro tangira buda pachena ndozoona kuti inoshanda. Ndinotenda sekuru. Yeah. Ndinotenda sekuru. Itare kupfukama chizukuru. Tare kupfukama. Tare kupfukama toni. Mapfukama era zukuru. Tapfukama sekuru. Hey! Hey! Bata chimbo hiyo. Bata chimbo hiyo. Hey! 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 Akuti rese rakaitwa pamkwero. Hey! Oh! Cha! Cha! Ndobata sekuru. Hanimo, nabata kairo. Ero. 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 Hanimo. Ero. Bye. Hey. Ewa. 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 Juani kwewe. Ewa. Chia. Chia netsa papkwero. Chia netsa. Arorwe abatana mwana Nekuda kwei. Gatambate Nekufamba sekuru. Gatambate Nekuda kwei. Kufamba sekuru ndanzwa. iwe unashtaka ngwara unashtaka ngwara ufamba mwana wangu Aiwa ndakatongwara. manjaro Ndaneta sekuru nekufamba. Taura neshara kwedu muzukuru. Arorwe Nekuda kwei asingarorwe. ndinogara naye pasi pedzi Unogara naye pasi pechi? pedziva Zvinopera pano. anogara pasi pedziva Pano pasekuru chimkwero hapana chinoramba pano. Hapana chinoramba pano. Geta wewe. Hauna nzvimbo pano chizukuru. Hatina svikiro nemagobwe pano. Mweya wakaiswa seda kuti uzorore pano. Unozorora pano. Pano unozorora unopera pano. Iwe. Hauna kwaunoenda. Hauna kwaunoenda. Iwe. Siya mwana. Siya mwana. Siya mwana. Siya mwana. Siya mwana. Siya mwana. Zorodza mwana. Mwana ngazorora. Zorodza mwana. Ndipe tsvimbo yangu chizukuru. Muri asekuru. Ukudawo muri. Ndoda muri sekuru. Yandikusunungure. Sunungura. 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 Sunungura isa maoko isa manja. Sunungura wewe. Ya. Ndikutenda sekuru. Gura, enda. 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 Ndikutenda sekuru. Ya. Tari kumsimudza. Tari kusimudza gare. kutiri kupi Tauya kwa sekuru mukwebu. chichinochitika Tauya kubetserwa. Vana vedu vatiri kungobara tichibarira pasi. Ya. Ihondo dzakakochekerwa pamuri nemadzitete sezvakutaura sekuru. Ya. Saka iwa ndinotenda kubetserwa kwataitwa nasekuru. Ya. Tinotenda nekuti tatanzwa nekufamba sekuru. Ye chizukuru ndinoonanzwa. Vamwewo vechipona veiti vari kupona. Zvinosita zokuwanayo paYouTube pachaneyo ipapa takatirega timboendawo timbonobetserwa. Kwasekuru chimkwebo waiwagona muzukuru. Ndoseka wariona hondo iri papa. Hawaikwanisa kugara naye hondo iyi zvinge zvakadai so. Ndoseka waiona chitodzipwa kudzipwa kwaita kwekwe. Ihondo iyoyi. Aitondirova chaiko asekuru nekundidzipa chaiko. Imwe yaunenge wamugara toda kuda unozorodza mweya iwowo. Ndizonai kuti ukwanise kugara nemudzimai wako zvakanaka. Tokugadzirai mukwanise kuwaka chinhu chinodzi mhuri pamusoro penyu pekurarama muzukuru. Uri kunzwa randiri kupanda? Awa ndinotenda sekuru. Ndo randiri kupanda iro ndoda kuti zvinhu zvenyu kubva nhasi zvichifambe zvakanaka. Wakunogara nemukadzi wako zvakanaka. Mobata chinhu chinooneka mukati mekurarama kwenyu. Mazvinzwa ka? Ndinotenda sekuru. Ndichakupai mitombo yekushandisa yamuchashandisa kwemazuva 3. Zvinhu zvenyu zvotanga kufamba zvakanaka. Wakaipa ana simba mwana anga akashereketerwa anga akaroiwawo. Anozviti tete mukati memusha akaparara asi maparara akaita anga nemakona anga anayo shairi achibvaturika. Saka tashawiri ndosika mama muri kutendera muchifamba zvinhu zvichadza kufamba zvakanaka. Unodaira tanga rabuditswa rozondozorodzwa. Ataneta sekuru. Ndizvo naika. Ndizvo. Aiwa ndinotenda muzukuru. Tinotenda. Yes, pari zvino tina sekuru chimkwebu andofunga vese mese makuvaziva sekuru
nhasi taona mabata basa hombe zvikuru remuzukuru wenyu anga aine shai raanga ainaro. Mungatsanangurira mhuri yeZimbabwe, tinoziva zvikuru kuti mabata matambudziko akadai so kuvanhu vano veZimbabwe, vazukuru wenyu kubva kumativi mana ese enyika. Muzukuru wenyu auya mudare nhasi anga achisimbirwa nei? Ndinotenda nekundipa nguva nekutsanangura saizvozvi. Muzukuru uyu anga ane shawi raakaiswa pamusoro pekurarama kwake natete wemukati medzinza rake, vakadai kunorombo zvawakanoromba, vakanopa muzukuru shawi rawakanomupa, asi pakunomupa shawiri havana unokwanisa kunozorongedza zvakanaka kuti anga achigarawo chinhu chinonzi imba, anga achibata chinhu chinonzi mwana pamusoro pekurarama kwake. Saka ndo dambudziko rauya naro kwasekuru Chimukwebo achiti aiwa sekuru tafamba tatenderera taneta, asi tanzwawo nezvenyu kuti aiwa munozvigona zvechokwadi. Ndo zvaangafambira izvozvo, takabudisa shawi racho, shawi racho rakawa nekunotaura zvaranga richida kuti tigwanise kunozorodzawo shawi iroro kuti agwanise kunogara zvakanaka nemurume wake mukati memba. Zvinotendwa sekuru. Taona zvikuru kuti vapupura, ende muzukuru abva akutoziva zvaari kutoita, anga akutoshamisika zvakare kuti ko tiri kupi, tauya sei panapa. Chii chinonyatsoitika sekuru kana munhu asvikirwa zviya semaitiriro avanga vachiita? Anokwanisa here kuziva kuti chii chiri kuitika? Ndazwa kutobvunza ndatoshamisika zvikuru. Akwanise kunge achiziva kuti chii chinenge chakuitika nenyaya yekuti anenge agarwa nemweya wevafi wewe unenge wamuka kuwachakabva nemumvura zvakare wabatana nejusiya dzamugara. Saka hana chaanenge achiziva kuti ndiri kuita nezvei, asi anenge achitoziva tisu tine chimubatsira. Saka ndosaka mazoona tazokwanisa kumuoronora kuti aiwa rega tiononore ushirikigwadzirwa shiriketwa ndo zvinoitwa ndomanzwa kuti murume wacho ari kuti ndatonzwa nekudzipwa mumba zvekuti handionekwe semunhu, handichazivi chikodzero dzekuti baba chaicho hadzichawepo, nekuti ndakungutoonekwa kunga inini ndini ndakutopfeka siketi mumba. Inyaya yeshawira iriya rinenge riri pari. Shawira iriya rakatomubata murume chero zvakanzi muri warume 15 unogona kushaya simba neshawiro. Zvinorwadza sekuru kuti shai rakadaro rinotadzisa munhu kana kunga wagara mumba. Sekuru, taona zvikuru murwere auya nhasi mumatare aratidza zvakare kuti anga aine shai renjuzu. Zvimwe zvakare zvinokwanisa kuti munhu ane shai iri akwanise kutadza kugara mumba, zvingava zvipi zvakare? Chinotadzisa kuti shawiri rinenge risina kuomberwa, rinenge risina kukumbirwa nezvazvo, rinofanira kuenda mukati menzvimbo yemadziwa ronokumbirwa, rokukumbirirwa kana kunodeketerwa pamutonzo. Handizonai radeketerwa pamutonzo kuti aiwa mwana uyu ane shawiri ripo, nokuti rimwe racho shawiri hatingakwanisa kuti rinobviswa, rimwe racho rinofanira kutoomberirwa nezvaro, nokuti rinenge ichitopinza chinhu chinonzi pfuma mukati mekurarama. Rinenge rine malake arinawo, harifani kubviswa, asi rinofanira kukumbirirwa mune nzira dzakanaka, nzira dzedu dzechikaranga, rokumbirwa kuti akwanise kugara chinhu chinonzi imba. Nekuti shawiri renjuzu haridi chinhu chinonzi imba, haridi tsvina pamberi peuswani waro. Alright, toboti sekuru shai iri harina kukwanisa kunge richigadzirwa, munhu uyu anotanga kuita sei? Kuti harina kutanga kugadzirwa? Sekuuya kwaaita kumatare kudai ongogara akadaro, zvimwe zvinokwanisa kuitika paari zvingava zvipi zvakare? Zvinokwanisa kuitika paari kana shawiri richinge radaro ndechekuti paanosvika pakati penzvimbo, handi ndizvonai, pakati medare akukwanisa kunge otsvaga mupunga wake, otsvagawo chambwa, otsvagawo zvinodiwa nedare, toenda pamutonzo tokwanisa tomukumbirira kuti shawiro rigone kunozorodzwa. Shawiro harizorodzwe, asi rinofanira kudeketerwa, kuombererwa, kunzi chaanobata chese ndicho chaanoronga mukati memhuri yake chinge chifamba zvakadi zvakanaka. Sekuru, tinoziva zvikuru kune vazukuru vanotomborota kana dzingava upari kumadziva. Yambiro yamungade kuvapa ndepi? Because pari zvino havasati vambosvika matare, fanika auya muzukuru, auya vazukuru avanasi, kurudzira yamungade kuvapa ingava ipi? Ivavo ndewekuti aiwaka ngavamhanye kwasekuru Chimukwebo tikwanise kunovakumbirira kuti shaviroro rigone kunovashavira mune zvakanaka, kuti shaviroro haritode chinhu chinonzi nhamo, rinofanira kuombererwa kuti kana ane shaviroro rinofanira kubuda, rabuda tochirikumbirira mune zvakanaka kuti vadzimu vake vakwanise kumushavira nekumukwanisa kumuchengeta pamusoro pekurarama kwake. Sekuru, pane mubvunzo uri kubvunzwa nevateereri vari kutaura ivo kuti tinoona ana namanjuzu vakawanda vanoita zvekuenda kumabhawa. Ndizvo here kuti ndo zvachona here kuti ana namanjuzu vanhu vanofanira kutoita zvekumabhawa kana kuti handizvo? Harifanira kunge richienda kubhawa. Ukatoona rakutoenda kubhawa rasangana nemweya wetsvina wakaipa, usingadi chakadi chakanaka. Hatiti munhu usaende kubhawa, unoenda kubhawa, asi pane mamwe maendero kuzoti waenda kubhawa kuzoonekwa kuti wakukechwa, wakunzi, wakuhura, wakuti mangwana unawe, mangwana unawe, mangwana unawe, mangwana unawe. Shaviro njuzu zvese haridi zvipi,
harididi izvozvo. Ungangoitawo hwani mumwe chete, kumwa kuenda kubva kunenge kusina kuipa. Asi kuzoti wakungobuda uchingozi nhasi muna uyo, mangwana unayo, mangwana unayo, mangwana unayo, mangwana unayo, mangwana unayo, iringi rashata. Ratorosangana futi nemweya yetsvina babi, rinofana kukumbiriwa. Rova nezvinhu zviri zvakajekawo, zvinhu zviri smart. Kuti tiriite kunga mamvemve. Ya zvinokudzwa sekuru. So yambiro yamunoda kupa zvakare tichitarisa kuna vazukuru venyu vakati one day vamwewo zvakare vanga vasingakuziyei vanogona kuti anosekuru vatingakwanisi kuvabata sei vange vachitibatsira padambudziko ratina vanga makasununguka here kunge munge muchivapawo namba dzenyu kuti vauyewo kumatare zvakare? Zvakanaka. Namba dzangu ndinokupai. Namba dzangu dzinoti 078 14 5005. Ndichadzokorodza zvakare 078 14 5005. Ndinowanika mukati menzvimbo yeGoromonzi, sekuru Chimukwebo. Alright. Sekuru, vazukuru vangade kubvunza kuti kune mumwe antori nedambudziko iroro, angade kubvunza zvakare kuti hapana here zvingadiwe kumatare zvingava zvinoshandiswa zvachona kana vachinge vakuya kumatare? Vanotakura mupunga wavo, watakura mupunga wavo, votakura votsvaga koko iyaya yatinoti koko drink iyaya, uya nekoko iyoyo nembiya yake imwe chete, yevhu yaya, mbiya yaya inoumbwa ye, mbiya iyoyo nekoko nemupunga ndo zvaanotakura chete izvozvo. Touya totanga taomberera, taona kuti zvikudiwa paari chine chi zvinobvira matare. Hatikwanisi kubva takuti chibva wazotenga zvakati, chibva wazotenga zvakati, izvo pamwe zvinenge zvine gwara rakasiyana siyana. Yambiro yenyu yamuda kutaura sekuru. Kune vamwe vazukuru zvakare tinoona zvikuru vamwe vanenge vasingadi vachitoita kana zvingava zvichechi vachitoti inini zvitori nano kungoshinga izvi zvemakunzi dhanikirina handisi kuda. Yambiro yamungadi kuvapa ndeipi zvakare tichitarisa nenyaya dzekuti dzemudzimba idzi? Yambiro yandinoda kupa ndeyekuti zvinonetsa baba kuti nditi munhu uya kwandiri iye asinganzwe kuda kune kuya kwandiri. Tinoti aiwa vane matambudziko vari kuona kuti chero chinamata kwachipfugamo kwapita, asi uchionawo kuti zvinhu zvane nguva ndingopfugama ndikunamata zvakaramba kaunoita zvimwe muzukuru. Handizonai unomboedzawo kazvimwe womboona nokuti chikaranga ichi ndo chakatanga nevakuru vedu kanasi chatinacho, ndo tsika dzatingotera dzipi dzatiri kutera idzodzo, hatisi kumbotsautsira, asi chikaranga chagara chiriko. Vanapita vakazotozouyawo kwachipfugamo katozouya mai manje, asi katanga komberera mudzimu nechi nemashavi. Masuwa akazotowa mudzimu tanda mudzimu nechi nemashavi, sei vachiti mutanda mudzimu nemashavi, vandotoziva kuti munhu wese paunosvikirwa unobatwa nemudzimu yedzinza yekumusha kwako. Saka chakakosha chikaranga nechivanhu chedu kutedza tsika dzedu dzechinyakare. Zvinokudzwa sekuru. Tichitarisawo zvakare mamwe matambudziko amunokwanisa kubatsira vazukuru venyu vakateerera panguva ineyi angave api? Ndivayo andinosanganisira kuti aiva vanoda goridhe rizere, vanoda pfuma izere, vanoda kugadzirwa misha, panetsa zvikwambo, padzudza zvikwambo zvokuti zvikwambo zvanetsa pambusha apo pari kumuka ngozi yakuda kutsipikwa, ngozi yatinetsa mukati memusha. Ndinoti aiwa vese ngavauye, vane dzimba dziri kunetsa, mabasa vasiri kupinda mabasa, kunga kusimudzirwawo pamabasa chaipo. Ndinoti aiwa uyai makasununguka kwasekuru Chimukwebo, ndinokubatsirai vazukuru vako. Tinotenda. Tiri kuona zvikuru vazukuru vari kutenda macomment section maiwa muri kuvaitira zvikuru. Takaona zvikuru vamwe vachitotenda vachiti vaine mari yakanga yakawanda, mabhanduru nemabhanduru. Vamwe vangade kuziva zvakare pakuti painstant money apa munozvifambisa sei? Instant money ipfuma isina mhiko, iyo pfuma isina ropa pamusoro pekurarama kwedu, inoita kuti ushandurowo chinhu chinonzi upenyu hwako, asi zvisina urombo husina hushereketwa pamusoro pekurarama. Instant money ndinoita kwemazuva matatu aiwa unenge waona upfumi hwani hwako, wakateererawo zvanenge ndatsanangura nezvinenge zvichidiwa pamudare imomo, aiwa zvinhu zvako handifunga kuti pane chinotadza kufamba painstant money. Alright, touyawo zvakare panhau yegoridhi. Takaona zvakare mumwe mufananidzo vamwe vazukuru vachifara zvakare vachiti aiwa sekuru ndakangochera chikomba chidiki diki, aiwa sandi mari yandakawana ndarama yakenge iripo. Munozvifambisa sei sekuru kana kune vakomana vanochera ava kuti muvabatsire zvakare? Vakomana vese vanochera ndinoti aiwa tora matombo epese paunochera, woya nawo kwasekuru Chimukwebo, ndosvika ndoita zvandinoita, unomadzorera pamaini ipapo zuva rimwe chete. Aiwa mari inenge yatsvuka, asi sina mhiko, sina ropa. Ndinoita yekukastama maini, kukastama maini kusina ropa. Handitendere kuti munge muchijusa, nokuti kujusa kunozokonzeresa chinhu chinonzi ropa mangwana, asi ndinoita zvekukastama maini. Kukasta hakuna mhiko, hakuna ropa. Alright. So tichitarisa lese makastama maini iyayo ingatore mazuva mangani kuti anga achibata mari yake?
pamamaini zuwa rimwe chete. Alright. Ndinotenda. Zuwa rimwe chete anenge akuwana ufumu wake akatochera maini akutona ufumu wake. Tine zvakare vari mhiri vazukuru venyu vari mhiri vari kuchema sekuru kuti hongu vamwe vari kukwanisa kuuya kumatare ko isusu tiri kure tinokwanisa here kunge tichibatsirwa tichisunungurwawo sezvo tiri kure. Zvechokwadi ndinoti aiwa vese vari mhiri kwemakungwa ikoko ndinoti aiwa ka phone number dzangu ndakupai taurai nene vazukuru makasununguka muchitaura matambudziko enyu chero uri kunze kwenyika tinobatsira chero ari kure ndinokwanisa kukubetsera pamatambudziko ese amunenge matsanangura ndinokwanisa kukubetsera ndinoti aiwa vakasununguka zvavo kunge vachitaura neni vachindifonera panhamba dzangu aiwa ngavandifonere vasununguke zvavo vazukuru ndovabatsira vese vari mhiri kwemakungwa. Toyo zvakare kune vamwe vanenge vatori pamabasa but pabasa pacho hapasi kushandika kumakwa nevamwe nevanoshandidzana navo pangafambiswe sei sekuru kana uchishanda pabasa pakadaro? Ndo ratinoti jambwa munyama rinodai sokunodeketerwa kwokuti hauonekwe semunhu pane vanhu. Ndinoti aiwa ka svikai panzvimbo muone sekuru chimukwebo ndikupei mushonga funga idzo kudzinga mhepo yese isingadi chakanaka pamusoro pekurama ukwanise kuonekwa semunhu nokuti munhu uchifamba pa ufanira kuonekwa semhuka ufanira kuonekwa semunhu. Tinotenda sekuru mashoko enyu kupedzisira kuvazukuru venyu vakateerera panguva ineyi angava api? Tiri kuziva zvikuru vakawanda vane matambudziko ndevari kutoshaira kuti vodini vane makore vane matambudziko. Mashoko enyu kupedzisira amungadi kuvaudza panguva ineyi angava api? Mashoko angu andingakwanise kuvaudza ndekutsanangura ndichiti aiva vese vane matambudziko vakaremerwa vari kuchema namune matambudziko vari kuchemera pfuma vadzudzwa nenhamo ndinoti aiwa uyai kwasekuru chimukwebo pagoromonzi aiwa makasununguka vazukuru ndisangane nemi one on one muchindiona ini ndichikuonai uchitaura dambudziko rako muzukuru aiwa ndinokubetserai. Ndinongoti ndiwo mashoko andingawasire kuti aiwa ngavakwanise kusvika panzvimbo vaone ndivabetsere. Tinotenda sekuru nemashoko enyu. Ndatenda. Ndofunga mangozvionera vanhu vachibatsirwa nasekuru chimukwebo. So vari kukurudzira vese kune vane matambudziko angave api neapi tichitarisa zvakare iwa emashai anenge achinetsa vanhu vakasiyana siyana kuti vanhu vatadze kugara samudzimba. Tinoziva zvikuru kuti kune vane zvinetswa zvakasiyana siyana ungava urwere ungava chii. Aiwa ndofunga mazvinzwiro sekuru chimukwebo vakasununguka kuti vange vachikubatsirai. Nhamba ndo dzamuri kuona dziri pamaskrini enyu. Musakanganwa zvakare kulike moshare again this video mosubscribe at Zim Trends so that whenever we post the latest news automatically you'll be updated. We love you so much. See you next time.